The current economic crisis iri munyika yeZimbabwe yaita kuti aiwa vanhu vadzokere vatange kuataka the regime vachiti aiwa zvamakabata hamuzokwanisa kuzvimaneja, dzorerai ngoma yamakaba muidzorere muridzi nemuridzi wacho anokwanisa kuiridza ngoma. Sanapinda mashuwa miranya tagona kukomana pana pachange radio vanoti bo subscribe bo like turn the bell icon tipina paendo pavanyora vachiti dzorerai mukomana ngoma yamakaba ndava matadza kuiridza uye haisi kuridzika. Vabva vanyora vachiti zig rejection, unemployment, inflation, exchange rate instability, high and unstable debt, bottleneck education and schools deficit, collapsed health service delivery, poverty, inequality and vulnerability, stinking corruption and illicit financial flows, disinvestment, intra-party conflict, hunger and starvation, poor sanitation, crumbling justice delivery, weak and parochial and impartial institutions, abuse of human rights, escalating levels of impunity. All are the symptoms of unelected leadership which does not possess the grace to save the situation. Ndomasvikari kudaita kuona vanhu hapana pachinjirirwa vachiti aiwa vakomana ava vakabata chinhu chavasina kupiwa vakaita zvekupfuta chatunoti nyika yeZimbabwe vanhu vanogunun'una pamusoro pe the leadership vachiti aiwa the government iripo iyi aiwa yakaita zvekubvutiwa. Makaona kuti kuoleka kwaitwa vanhu vakanga vaiswa nevanhu pakutonga zvavari kuti aiwa ngoma yamakabata iyi number 1 haizi yenyu, number 2 hamuzogona kuiridza, vachiti aiwa zvese zviri kuitika zvakamenchena izvi these are the results of the leadership yekubvuta chigaro. Todze mafunguro enyu moti kudii pamusoro mashoko anobuda achitauka panapa vachiti aiwa dzoserai vanhu vachamisa, dzoserai chamisa pachigaro. Bo subscribe bo like turn the bell icon.